I speak Africa, you know, because if it would not tell our stories, nobody would tell them. So I have a story to talk about this country. Ndazobvuma kuti maZanupf stupid. Ona nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Maititi vakaenda kuNigeria vakanoacta movie ravo ende imovie rakanaka, to be very honest with you. Vanhu vese takatosendawo mari zvedu zvima 100 rands tikatosenderwa malinks acho tikatoona. It's a good thing. Kutoti mwana wevhata se adadisa zvaitawo vamwe vese vachingoningina vachingoona vachingodaro. But you know one thing siri kundibata mushe ndechekuti Zanupf yakuda kuhijack that movement, because everyone is talking about Maititi right now in Zimbabwe. Maititi adadisa, Maititi azoda iso. Zanupf ndokuona kuti okay, since vanhu vese kutaura nyaya because of these Nigerian actors kokuita ahomanaka. This is the most ridiculous thing. Tikutaura nyaya yekuti andisandakambona embarrassment yakadaro ini kunyadzisa nyika kusvika pekupedzisira. Vakatora that actor uya hanzi Mike what handichazive mazita avo, handichanyaziva, handisi munhu anoona maAfrican movies wangu, but I know the guy because munhu wekutoto ndewekudhara. Pari palevel yecomedy tikadai tingoti tinge zvafanira kuti unotaura level revanhu vecomedy vakaita sana kapfupi vaya vanokudharadhara kuti haukwanisi kuvataura kuti vanhu vanoita comedy, but unongozva kuti okay vanga vamboriko nguva yavo ikasvika vakamboonekwawo. That's the thing. But vanenge vane experience, munokwanisa kutoita comedy kana or skit or something makasekesa vanhu. That's it, just like that. So this is now the situation. Mukomana aunzwa kuZimbabwe kunzi chienda iwewe unoita sei unomuye tite move premiere, vanhu vakabhadhara mari vakaenda kunovaona chinchiye stuff. Vanhu veZanupf vakuita like this, vakuita this nonsense kuti embarrass to this extent. Takazvitaura isusu nyaya chinonzi Trabablas chavo cheche tikati chinja mavaka chakanaka ichi nguva yese hameno manga muri kupi, but chinja tisiri kutofarira futi paTrabablas ipapo yatoo crime scene manje yekuti imi makaspenda a lot of money zviri kunyadzisa futi, because vanhu vamuri kusodedza kuNigeria kune maTrabablas hobo akawandisa. Hamuna like izvozvo vanhu vakungochiti Trabablas mainterchange aya ihobo akazara mainterchange akawandisa mainterchange ariko kuNigeria. Hazvisi chinjo kuti ukatoenda unomira naye paya mwana womunhu utomutanga umutaura kuti aiwa urikuona chinja kagadzirwa chakanaka. Come on now. Takazvitaura kare tikati muri kuona mari iri kunzi yashandiswa, vakatanga vachiti 88 million ikapedzisira yanzi aiwa takazowedzera imwe 26 million on top of that. Guys, but 88 million yachoka vanhu vanga vari kutocomplain kuti it's a lot of money, vobva vatozowedzera on top of that. Vakatongoona kuti zvinoitika maZimbabweans vanongobuda kunguti pakaipa zvatopera. The next thing vakutorova next move, vakutodzokera kunoita kumabasics, vakutodzokera kunoba futi, vakutokontinya vachiita vari kuita. Handiti mukuzviona. And we were like okay cool, asi takati mari iyoyo dai zvaiita makavhura kana manufacturing company chacho, so that those guys from Nigeria chero vadai vabva ikoko vobva vanzi apa pano manufacture chakadai so izvi chinhu ichi zvakatoitwa kuti chidai homana munokwanisa kutotengesa chinhu, because ngatitaure izvozvo. Munhu aenda nomira paTrabablas uri kufunga kuti vanzi mukudeedza mainvestors muri kuda kuattracta vanhu. Ndiano muchaattracta kuti aona that Trabablas cheche anouya investor chiti I wish to go kunoona Trabablas chakaiswa. But kana dai muri kuda zvezvo kuita tourism so that vanhu vake vari kuNigeria vari kuti vauye vachiona, why musina kuenda naye panzvimbo yakaita kana sepa Vic Falls vanhu vochiona kuti ime aendwa naye paVic Falls angakamira maona Zimbabwe is good. Vanhu votanga kuti I wish to go kuendawo paVic Falls because kunenge kusina mafalls kuNigeria ikoko. But manaenda unomira pachiti unono Zanupf inonyadzisira zvekuti zvinyadzi nyaya dzavo. Those guys every day na 6 o'clock garai maudzo kuti zvinyadzi zvavanenge vachiita. Chii chakadaro ichocho? Out of zvinhu zvese zviri kuitika munyika munotora munhu mwenda endaika munomaratidza zvimwe zvinhu. Handiti muti muri kusota zvinhu zviti zvese zviri right. We are not against ningirikini, but ndokumaketa nyika kwacho iri kunomira nevanhu pachichocho chinhu ichocho. Makambotorawo kana time inozoti zvinhu zvokuti I'm disappointed. We are disappointed as a nation. Vakambofamba here vakaenda kana kumbouya paSouth Africa pana vaona kuti you know in South Africa I think more than 400 interchanges if I'm not mistaken, more than 400
zvokuti unongoverenga give kuti chimwe uchitoenda uri kutoita. It's not that a big deal. It's not a big deal at all. Saka yonda kuti maactors ese havana kufamba Nigeria yacho ine zvingani zvinhu izvozvo. Ndosachiti Zanupf zvayakaona ka yakagara pasi ikaona kuti iri kuda kuti ine vanhu vanoshandisa brain. Hatidi kunyeberana ipapo. Ine vanhu vaive ndoziva kuti ichi chinofunga ichi but ichi chine influence ichi chokuteka chitenda unorowa mubvona ichi chakuchembera chichingoroeswa vanhu ngatichiunze padhuze ndozvisema. Saka munhu iye kuti achizive kuti toita zvekudii kuti titengese nyika iende pamepo since vanhu vese vari kutaura about nigirikini vada kuti vanhu vatange kudzoka kutanga kutaura nezvetrabablas futi ye kutwista attention yevanhu. Endai naye kana kumunda handii muri kurima mune mafarms endai munovaratidza kuti shamwari kuno kutorima kampambaira kudzizeredza ambambaira mirai muviyeni pambaira yakabikwa kumana mumutestisa kana akastaa chikampambaira matotengesa something so that yavanozoodzana kuti kune chinonzi mbambaira kuzimbabwe mbambaira dzorimwa kwani shamwari kuno kuti kurima nzimbe sugar cane but kwedu dziriko kwedu kune type kana kuti nzungudze panapa kudziziyeredza pazimbabwe dzikurimwa idzi because mune musina kazomutenga unoenda ungonomira parodhi papa ungomuratidza chinhu chacho ndiana chadzoka achibva ikoko achitaura kuti guys Zimbabwe is a beautiful place ndaudzokera kunoona beautiful chinhu chacho munotora navanhu nemabhazi vari kunana murambinda ndo vamungatoodza izvozvo vari kuna nevanhu vanongoona uzumbo ndo vanotouya nemabhazi papa vachiratidzwa icho chinzi mukuchiona chinhu chakanaka ichi ndokuti munhu abva kuNigeria uko munhu ane exposure iwe wakatomira naye papapo unotota kana ganda riri kutokutaura kuti uyu ari kudya magrapes ganda rake riri kutokutaura kuti uyu ari kudya chiguta ganda rake riri kutokutaura kuti munhu ari kurara panodziya ganda rake riri kutotaura kuti uyu munhu paari kutogara hapasi kudzima kana magetsi munhu something like that zvinotokutaurira zvega but you choose to ignore all those things. Mubva masarudza kunyadzisa vanhu unofunga kuti vanhu vanozongoti shanda zongofoswa kana tiende kapi unoona kuti patobuda mari papa agurwa mari yakanaka pipo papa ngoti I want to take you somewhere over to where let's go to Trabablas. What is Trabablas? It's the new interchange, the one and only interchange in Zimbabwe, the first ever. Where is it located? Beatrice Road, whatever, they down there near Boca floors, tobacco floors. Nazvo zvimota zviya zvekupanana nevanhu vatichaziva zviri kubva kunani. Izvo zvimota zvavachambotaurwa kunzi even kana president avachaatende maissues ari serious nakasukire pepa achinzi avachaatende maissues ari serious vakutoreducwa kuti vatoita kusvika pakuita card dealer. It's because of these things. It's because of these people who are surrounded him. Vakatosvika pakutoudzana kuti mota chinhu chiri bo out of zvinhu zvese makampani mangani misika iwe zvitori nani kutoempower vanhu kuti vhurai na musika tautodzoka titoona kuti mangwana uri kuzvifambisa sei kuzvigona sei. Mari iyo dai yakatovhurwa industry dai vanhu vari kutonzi kuZimbabwe kwakutogadzirwa chakadai kana kudeedza vanhu maplanta anogadzira mota aya ndo imwe nyaya futi iri kunetsa iyo kuti vanhu vari kuchajwa mari dzimwe dzakawanda kuzopinda nemudzimotikari mabhodha dai pakatouya maplanda kuti mota dziri kungomanufacturwa dzakugadzirwa munomu dai vanhu vasangana even maproblems ese vari kufesa nawo mazuva anaya dai vanhu vari kuzvitengera mota dzavo direct but kungoda kunyadzisana nevanhu hainini ndavatya vanhu ava ina meno kuti munovaonawo sei maitira avaya but ini hangu haandi kuvavhunduka honestly speaking handisidawo kunyeberai and I'm disappointed kuti tichinge tichiona zvinhu zvakadai so izvi tinonyarira kupi semhuri tinonyarira kupi senyika tichaita zvekudii tichadii ndo vanhu vacho vamaida kuti anzi uri kutotaura kuti 2030 something ameno vafanhaya mazuva ano vakanyarira anyway ndiri kudzoka chizotaura nyaya yevakomana manyariro acho havaitaka zvakaoma ndopoona kuti vp chiwenga nezimbabwe nguva diki papa tichaonerera ipapa pane zviri kutoitika pane chinhu chikugadzirwa chandanzwa but ini ndiri 1 gig ndiri kufunga kungochitaura kuti munzwe muzvizive. Siyai malike video nendikudzoka.